In a bold and surprising prediction, Killer Zivo, a prominent ZANU-PF official known for his outspoken nature, has claimed that Douglas Togarasei Mwonzora, the former leader of the MDC alliance, is set to become Zimbabwe's next prime minister. Azvipere mushe muri Zimbabwe takaona vakomana vari kusummit vakomana vamozoti ndo vatengese zvizinangana mubvunzo zvizinangana kuda kumborawa mainvestigation zvongozika nemunhu wese vana Mwonzora vana Chabangu vese vaya vana vanongoziva kuti vakomana ava vatengesi ndisana mina mashuka mudanyogwa pana mbodo subscribe like turn on the bell icon tichiendera mberi monyogwa muchinzi. This declaration comes in amid swirling controversies and accusations surrounding Mwonzora's political career. Speaking on Tuesday, Zivu made a statement that has sparked significant discussion and debate within Zimbabwean political circles. Asserted, "Your next prime minister, Mwonzora, C yamedzwa zvavarana god is in it." Tiri kuona kuti panapa Killer Zivo wamoza kuti mukomana uya anongoita zvimwe zvimaskandal zvingambonzwisika akamboya akadambotuka ZANU-PF amboda akamboblema mutungamiri wenyika amboda mbobuda muZANU-PF ombodzoka futi oya achiti anozonchamisa ndiye mutungamiri wedu odzoka futi odzokera futi kuZANU-PF ataura mashuko ekuti aiwa Douglas Mwonzora ndiye akuda achaita prime minister ndiye the next prime minister wenyika yeZimbabwe. Mashuko awa amenoti vakomana vari kumawanepi zvamongoziva kuti vakomana ava yes they can attain their position they want ndoda kuti vari infiltrated neZANU-PF for the sake yekuti vakwanisa kuexecuta zvanenge vachida kuti vaite zvinenge zviri in favor of the ruling party. Chitiko ichi chiri kushamisa vanhu zvavari kuona kuti aiwa kuabusa vanhu kana kuviolata marights evanhu kwachizonyanyisa kuti dze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pinda kume section medu usaona subscribe like wachinotina on the bell icon.